ndinokwazisa mhuri yeZimbabwe kwese kwavari vazukuru muZimbabwe ndinochiti makadii ndonzi sekuru Sinyoro ndinowanika kuSouth Park kukona jirahoro raChiangwa tinobatsira matambudziko akasiyana siyana vazhinji vanondiziva asi vazhinji vanga vasati vandiziva ndinobatsira vanhu vane matambudziko ari kunetsa zvikuru sei mukati medzimba varume kana vakadzi kuvakwa kwemba kuti imba igarisike ive imba yakanaka zvekuti murume akanzi atiza pamba aenda kana ane 5 years akaenda ndinoti pa 4 days ndinenge ndamudzoka mukati memba saka vane dzimba dziri kunetsa vane dzimba dziri kutambudza uyai tibatsirani ndoti nevazukuru vane nyaya dziri kumatare dzimhosva dzisiri kupera ukauya pano padare pasekuru Sinyoro nyaya iyoyo inobva yapera saka ndinoti vazukuru vane matambudziko akafanana neiwayo ndinoti tsikai padare tigone kugadzirisa nyaya iyoyo igone kunopera vasingazive madzinza avo vasingazive kumusha kwavo uyai pakati pematare tionesane mukati medare uzive kudzinza kwako usagara usingazive kuti kudzinza ndekupi kana kuti kumusha ndekupi saka ndikuti vazukuru vese vane matambudziko vese andiri kureteka andiri kutaura vazhinji vanga vachindiziva asi ndisati ndabudawo pamhepo seizvozvi vane mabhisimusi asiri kuenda mberi uyai tikumbire matare tikumbire kudzimu nemhepo dzekwenyu dzikusimudzirei chakanaka chigone kuonekwa unogona kurarama asi une mhepo dzinenge dzichikuteera kana uchinge wauya pakati pedare tinogona kuzorodza zvose izvozvo ndoti nevasikana vari kuda kuenda mudzimba nemuchato vada kuwanikwawo nevanhu vane pfuma vane mari ndinoti uyai mugezwe mhepo dzakaipa mugone kuzarurirwa ndine goma remukute rekuti ndikakupa wawanikwa nemunhu ane mari ende wamunhu akuyera saka ndinoti vazukuru vese vane matambudziko akaita seiwaya uyai pano padare pasekuru Sinyoro mugone kusunungurwa musarambe muchichema matambudziko iwaya akafanana neiwayo nevari kuchema kuti isusu dai taendawo mhiri yemakungwa tiri kungovimbiswa zvivimbiso asi hazvisi kusvika uyai padare tizadzikise zvivimbiso zvese izvozvo zvamuri kushuvira nezvamuri kuchema saka ndinoti muri yeZimbabwe vazhinji vanga vachindiziva asi vamwewo havandizive saka ndiri kuti ndini sekuru Sinyoro ndinowanika pakona jirahoro raChiangwa uyai nematambudziko enyu tienzanise nhau dzifambe dzakanaka vanhu vasingazive kumusha kwavo kana muchinge mauya pano unoziva dzinza rako uya pakati pedare chete kusvika chete wakuziva kumusha kwako wakuziva dzinza rako ndoti nevakabirwa vanoda kugadzirirwa runonzi rukwa kuti pamusha pasabiwe nevakatobirwa kare zvinodzoka vakabirwa matanga mombe vakabirwa midziyo nezvipfuwo zvavo uyai zvinodzoka izvozvo kana muchinge mapinda mukati medare rasekuru Sinyoro saka ndiri kuti uyai vose vane matambudziko akafanana neiwayo zvinhu zvigone kufamba zvakanaka nevari kushuvira kuti aiwa dai taita kuti vana vagone kukunda kuzvikoro kana kugona kune mhepo dzinotadzisa vana kugona muzvikoro vachivharidzirwa vachibirwa njere uyai tisunungure zvinhu zvifambe zvakanaka nevaimbi vanoda mukurumbira vanoda mbiri nezvaunenge uchiita kana chingava chiporofiti kana kuda kuzarurwa chiporofiti kana matare kana kuzarurwa midzimu yako kuti ione zvakavanzika uyai pamatare nevari kutambura mabasa vakamiswa mabasa nevari kutsvaga mabasa uyai mugezwe mhepo dzese uyai musunungurwe muwane mabasa enyu zvinhu zvifambe vazhinji vanoziva ndichisunungura vane masha venjuzu ndinoenda ndonosunungura vane midzimu yakasungwa ndoenda ndonosunungura vanhu vakauya pakati pedare tinokumbirira midzimu yosunungura yovaratidza zvakavanzika vada kugadzirwa vavhimi nevashavi tinokumbira zvese izvo tinogadzira vavhimi nevashavi kuti masango ange avhurike kana anga akasviba saka ndikuti vane matambudziko ese akafanana neiwayo vanokwanisa kunge vachiuya vada kugadzirwa madziva kana kuti manjuzu vada kugadzirwa vavhimi nevashavi vanoda kugadzirirwa midzimu yavo kana vada kugadzirirwa chiporofiti vanouya pakati pedare zvinhu izvozvo zvese ndinokwanisa kuzvigadzirisa mukati merinodare ndichisunungura vanhu vane matambudziko akafanana neiwayo kunyange vanhu vada kugadzirirwa misha yavo vane mumusha makabatwa ushereketwa kana urombwa ndinobvisa
zvirimo mukati memusha imomo zvinenge zvakabatwa, kudzorera hondo to hondo, go back to sender. Vari kurwiswa nemapenyu vari kuziva, vari kurarama, vari kudya rinopisa. Ndinoti uyai mukati medare, ndinodzorera hondo kuhondo. Zvinhu izvozvo zvinoitika muchiripo pano pakati pedare. Saka ndikuti muri veZimbabwe vose vane matambudziko, ndini Sekuru Sinyoro kuona jiraoro raChiangwa kuSouthern Park. Uyai musangane nemwenje wenyu, musangane nechakanaka. Musagare nematambudziko yenyu, musacheme nyaya yedzimba, musacheme nyaya yeupenyu. Uyai mucheme mukati medare musununguru. Kune vatambura nekufamba. Vataiwa tadzengerera, tafamba kwakawanda, tafamba kwakasiyana, asi hapana chiri kubuda. Ndiri kuti chimbouyayiwo pakati pedare raSekuru Sinyoro, mumbosunungurwa, mumboona kana kumbotsvaga chete kuti zvinomboita here. Vadzungaira vaenda kumaprofita, vaenda kudzin'anga dzakasiyana siyana. Ndiri kuti aiwa hapana chinoramba. Nhau yeurapi takagara nayo kubva tichiri vadiki. Chipo chakauya tiri vadiki, nanhasi takachitakura. Tsvimbo dzese dzamuri kuona dziri mukati muno medare, hapana tsvimbo yangu apa. Itsvimbo dzekusiyirwa, inhaka yekusiyirwa paurapi. Kureva kuti urapi ndiwe dzinza, wagara uringoripo. Saka ndikuti hakuna chinokona. Makwenzi ndinomaziva, kukumbirira ndinokuziva, kuenda pasi pemvura ndinokuziva. Saka ndikuti vese vari kutambura nemadzudzu akasiyana. Aiwaka ndafamba nzvimbo dzakawanda, kunana Gokwe, kunana Kana Mission kwesoko. Vanondiziva nzvimbo dzakawanda, ana Bedbridge, ana Bulawayo, ndichibatsira vazukuru. Dai mauya nematambudziko yenyu, uyai nematambudziko yenyu musunungurwe, musagare nematambudziko yenyu. Nhamu dzenyu dzese uya muchemere kumuzinda wedare raSekuru Sinyoro, zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Nevari kuti aiwaka misika haisi kufamba, nevari kuti aiwa mabhizimusi haasi kuenda mberi, uyai. Vazhinji vasingazive kuSouthern Park, mukaenda kuroundabout kumbudzi, munowana nzira inokusvitsai kuSouthern Park kujiraoro raChiangwa kuti musvike paSekuru Sinyoro. Namba dzekufona ndodza muri kuona dziri pazasi idzo, 071 68 98 451. 071 68 98 451 ndo namba dzaSekuru Sinyoro. Unofona chero nguva yawakasununguka, unodayirwa. Uyezve kana uchinge wauya ukaburuka pajiraoro paChiangwa, unogashirwa ipapo. Pane vari kugashira vanhu ipapo. Wasvika padare wobatsirika zvakanaka. Vanobva kure, vanobva nzvimbo dziri kure, aiwa musashupike pekurara. Padare pakasununguka, munowana pekurara zvenyu, munofamba uyezve pekugara pakasununguka. Ndatenda zvikuru.